Naiwe holy 10. Unoziva, it's funny for you to be in that position yekuti unokwanisa kugara patable yevakuru yaunenge uchidya with these big people. Wakutanga kutarisira vamwe vanhu pasi ndo zvinokupa pfungwa nemabhora ekujaja vanhu. Handizi kuti ndiani akakupa mapapiro ekuudza vanhu zvekuita neupenyu hwavo to the point of uruda kubvisa chikafu chomwe munhu pamuromo nokuti you have something to say. Holy 10, rega ndimbokubvunza chinhu 1. It's funny how you want to come here and act like matablets aya ndo anorera vana. Unombozviziva here kuti zvoni content inoonekwa nemwana wako ndiwe muridzi anofana kusefa. Matablets aya ane maalgorithms aunogona kutogadzira kuti mwana wako ambosangani nezvinhu zvausingadi kuti mwana wako aone wewe. Ende iyo generation inorera vana nematablets. Vana vosangana nezvavanosangana nazvo munyanza, internet inyanza. Wozotanga kublema vanhu kuti mwana wangu asanganire nezvinhu zvakadai. Chazvakanakira ndeyekuti haisi ZBCE. Internet yaunogona kucontrola iwe muridzi wemwana. Why is it you are leaving the streets to raise your children? Iwe muridzi uchikwanisa kucontrola kuti mwana wako anoonei. Kana vanhu vakarisana mama V usiri kuvada, there's a way yaunogona kubloka even mapage ese anoonekwa na mama anobudana na mama V, because chero kabloka mama V vanozobuda pama for you mapage ese ukangonyora kuti mama V pa search button paya wo bloka anything. Why is it you are leaving your children to be raised in tablets? Zvakamboitike pisosvo. Funny how you should say kwanzi and the Bible says what? And the Bible says what? Naisha mwari yangu. What does the Bible say about gumbo mumba, gumbo paji? You want to selectively use the Bible to your convenience. Vanhu vanoshanda navo vanotamba navava. What does the Bible say about them? Ivo vanodyidzana navava. What does the Bible say about adultery?